Bedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZoom, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndikidzaitibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadizvo Nemukomana, can you please post my own story? Makavikawo chitupa changu. Mukomana inini ndinogara ndichingoteerera chirongwa chenyu. Inini nevakomana vangu vandinoshanda navo tinongogara zvedu takateerera zvirongwa izvi zvemaconfession nekuti tinotoona kutoti zvinobatsira. Ininiwo ndauya nenyaya yangu. Pane mamwe maconfession andakambonzwa mazuva adarika awo maconfession awa ainge ari evamwe varume avo vainge vachingokomplaina vachiti vakashungurudzwa. Umwe wacho ndiye ainge achiti achiri pakati pekushungurudzwa nemudzimai wake. Zvino ininiwo ndauyawo neyanguwo nyaya. Handizivi kuti tingati iconfession here kana kutongoti life history. Ndo life history yangu mukoma. Zvakaitika ndezvekuti inini ndakanonoka kuwana nekuda kwekuti ndainge ndichambomanyidza nawo nekuti ndinge ndichitsvakawo chiraramo. Saka ndakati ndanonoka kuwana kudaro apa futi kunyange zvangu ndainge ndakambozama kuti ndinge ndichimanyidzana nekuwanawo chouviri, then ndikabva ndazoshaya zvekare chouviri chacho. Ndakabva ndazouya kuno kuJoni. By the time yandakauya kuno kuJoni mukoma ndainge ndiine 36 years. Apa ndiine 36 years kudaro ndainge ndisina mwana, ndainge ndisina kana kumbogara, ndakaitawo mukadzi. Yes, ndainge ndakamboita girlfriends in the past, but kuti nditi ndainge ndakamboita mukadzi, aiwa ndainge ndisina kana kumbogara, ndakaita mukadzi. Zvino ndakazoti ndava kuno kuJoni mukoma, location umo mandainge ndichigara, ndainge ndichingoitawo izvozvo zvemapeace zvekungobata bata, ndichingoitawo zvekuvaka. Ndakabva ndazotangawo kubata kamari kangu kainge kari nani. Ndakatanga ndichadanana nevanhu vemuno muSouth Africa, but ndakazodzamara ndaona ndeka kuti aiwa izvi zvinhu zvandainge ndichiita zvainge zvisina maturo, kwainge kusina kana kwazvaikwanisa kuzondisvitsa. Ende ndakabva ndazongosiyana nazvo izvozvo zvekudanana nevakadzi vemuno muSouth Africa. Then zvadaro mukoma ndo pandakabva ndazotanga kunzwa kuti panapa ndainge ndava kunzwa ushoma. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichitsvakawo munhu wekuti ndinenge ndichidanana naye. Saka ndakabva ndazongopindawo mumaoko evamwe mai. Ava mai vainge vatogara zvavo vachishanda muno muJoni. Saka mai ava ndakati ndatanga kudanana navo mukoma vakabva vazoramba kuti vange vachindiitira mwana. The only reason why vainge vachiramba kundiitira mwana mushure mekunge ndavakumbira kuti vange vachindizvarira, vakabva vati ivo hanzi hazviite kuti unge ndichikuitira mwana apa usina kana kumbogara wandibvisira kana mari. Mukoma, this was a woman wekuti ndainge ndichichengeta ndichizama nepose pandainge ndichigona napo kuti ndinge ndichimuchengeta, but mukadzi uyu iye akabva azongondiitirawo skeri iroro rekuti akatanga acharamba kundichengetera vana. Then akazoti aona kuti makore ainge afamba, because tainge tatova about 2 years tigere tose, no mwana no what. Apa taiva vanhu vekungogara tichingonetsana. Paakaona kuti munhu uyu makore awandisa, ndo paakabva azoita plani zvake yekuti aiti paya kana tiri busy zvedu tichiita bonde, vaibva vanzwa munhu achiti baba isai mwana pamakabaya ipapo, kana mukangoita chete makabayirira ipapo munobva matondimitisa. Mukoma, ndaiti kana ndikaudzwa mashoko awa ndaibva ndanzwa kuti panapa ndakazviwanira munhu wangu anondida. Izvo kwane mukoma ndainge ndichingoredzwa zvangu sehowe. Then munhu haana kana kumbogara abatira pamoveri. Munhu akati aramba kundiitira mwana kudaro. Then ndo pandakabva ndazongonzwawo makuhwa ekuti munhu uyu ainge achindihurira pose pandinenge ndisipo. Hanzi pane zvikomba izvo zvaainge achiunza mumba, asi semunhu wandainge ndichidisisa apa ndichitarisa makore, unenge wavagwagwadziwawo semunhurume kuti kana munhu uyu ukamuramba apa musina kana kumbogara makaita mwana mose, apa zvobva zvanzi munhu uyu ava neumwe munhu futi waava kudanana naye, unenge wava kungofila like wava
watova neimwe loss yakakurisisa paari kana kuri kunzi akangokaruka akusiya. Saka zvinozoita vanhurume ndezvekuti unenge wava kungorarama upenyu hwekunyengerera. Ndo upenyu hwandainge ndava kuraramiswa nemukadzi uyu, upenyu hwekunyengerera. Apa ndiri munhu wekuti ndinoitawo zvekuvaka. Zvaaita ndezvekuti aiti akanzwa runyerekupi rwekuti mukunoshanda umu maybe pamba pacho patinenge ndichishanda panenge paine vanasikana vechidiki vakawanda. Ndo zvavanowanzo kuita vanhu ava vanenge vasingadi kukuzvarira. Vanogara vakakuita teki vakanyanya kunzwa kuti apo paunenge uchishanda panenge paine vanasikana vechidiki kwaari iye munhu wacho iyeye anenge achikuitira drama rose iri anobva aita teki newe kuitira kuti usafa wakambowana mukana. Zvaaita mukadzi uyu, mukadzi wandainge ndakambowana, aiti ndiri kubasa kudaro aishinga mukoma kuuya kuzondidhonza achiti izvezvi nezuro wakarara usina kana kumbogara wakandikwira, saka handei izvezvi utombonondiita chete. Apa ndinenge ndabuda mumba andiita rough, then aibva azonditevera kubasa achiita sekunge inini ndinomushotesa bonde. Ndaigara ndakaitwa kunge chidhori mukoma. Munhu aiti kana auya kuzonditora kubasa aita zvekundibata bhande kudai, akaita zvekundibata trouser achindikweva achiti handei kumba wakajaira chihure, ndikuda kunokupedzera chihure chako chose ichocho chawakajaira. Kana iri senoise mukoma, pamba patainge tichigara vanhu vaizotogumisidzira vajaira kuti vanhu ava vanoraramisana sekunge makudo each and every day mukoma. Taitoti tinge tichinetsana, ende iye ainge aine hunhu uya hwekuti kana akanetsana neni aibva abuda panze obva atanga kutukirira achitukirira ende ainge asingambonyari kuti anokutukirira nezvemubhurugwa ende aiti kana akutuka kudaro kana akazodzoka mumba akaona kuti iwewe hausi kuda kutaura naye aibva aita kana imwe noise kuti anoputsira kana ndiro pasi, then kana aputsira ndiro pasi obva azoridza mhere obuda panze achita sekunge arohwa obva atanga kuchema. Mukoma ndakatambudzika naye mukadzi uyu kwemakore nemakore, ende Christmas yoga aiti kana tava kunosvika Christmas aibva atanga kungoboekana neni. So ende izvi ndakazotofind out mushure mekunge ndazopiwawo maadvices nevamwe vanhukadzi kuti ukaona mukadzi asingadi kufamba newe kana achienda kumusha, ziva kuti kumusha ikoko kunenge kuine umwe munhu kana kuti murume wake vanenge vasina kunyatso kupedzerana kuti vakarambana here kana kuti vakaita sei. Ende ndega ndakazotozviona kuti ndo chokwadi, because makore ose andakararamisana naye mukadzi uyu haana kana kumbogara akada kuenda neni kumusha kwavo. Akazotoenda neni kumusha kwavo mushure mekunge azotoona kutoti paground painge pava neumwe munhu, iyewo ndo paakabva azoda kumhanya. Ende ndo zvinozoita vanhukadzi kuti panenge pazotanga kuoma zvinhu ndo paanenge ava kumhanya, but it would have been already too late. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndatambudzika naye mukadzi uyu kwemakore, ndo pandakabva ndazongopiwawo maadvice nevamwe vanhukadziwo vainge vachingogarawo mulocation imomo vachingonditi apa pazvenyu makangoshingirira but muri pamahwane. Ende mukoma ndakazotobhiliva kuti zveshuwa ndainge ndiri pamahwane mushure mekunge ndazowanawo munhu wekuti akandirakidzawo rudo, munhu wekutiwo kunyangwe zvake ainge aine vana vake but akabva angosacrifice kuti achiri girlfriend yangu kudaro ndokubva atondiudza kuti ainge abatira pamuviri. Saka akati abatira pamuviri kudaro mukoma uyuwo mukadzi wandainge ndigere naye ndo paakabva azofind out kuti ndo zvainge zvaitika. Kana uchida kuona kuti vakadzi matsotsi takararamisana tose kwemakore nemakore, iye achifamba achienda mumaprofita akasiyana achiita sekunge pamuviri painge pachiramba kubata, but akangoti azvinzwa nemakuhwa iye haana kuuya kuzondibvunza. Zvakazongoitika ndezvekuti after a few months ndo pandakabva ndazongoona munhu ava kurakidzira kuti ane pamuviri. Inini already mukoma mukadzi uyu ainge akatobuda mumwoyo mangu. Ndakazongoramba zvangu ndigere naye kudzamara iye azongoramwa oga, because ainge ava kutongoona kutongoti panapa hapasisina kana mukana wangu wake. Mukana ainge akatoushandisa
already. So mukoma ndo life history yangu, but kana ndikambotarisa in the past mukoma mukazi uyu akandishungurudza to the last point. Munoziva here mukoma kuti mukazi uyu akandihurira kusvika pakundirovesa neiya yavanoti herpes, zvekuti kufesi kwangu uku mukoma kune maronda ekutoti nanhasi uno anotoramba kupora. Nditongori netumwe tumaronda so twazotongosarira pakufesi kwangu tumavanga twakasarira nekuda kwekuti akandirovesa neherpes iya yekuti unodhomoka kumeso uku. But because of the money that I had lost on this woman, ndakangoramba ndakashingirira. Ndo zvatiri isusu sevanhurume, kana ukaziva kuti unenge wakaita loss pamukadzi waunenge wakagara naye unoramba wakashingirira. Kunyange hangu ndakarohwa neherpes mukoma, asi mukadzi uyu ndakatorana naye tikabva tazoenda kuchipatara tose ndokubva tazonorapwa. Asi makuhwa mukoma ainge achitobuda ndichitonzwa zvichonzi mukadzi wangu uyu ainge aine vanhu vake avo vaainge achidanana navo. Vanhu ava vainge vakauyawo mulocation imomo vachingogaramo, asi vainge vari macontractor vaishandira imwe company iyo yainge ichiita zvekuisa maroads close to that location uko kwatainge tichigara. Asi mukoma ndega ndakazozvionera maresults mushure mekunge ndarohwa neherpes. Saka advice yangu kuvanhurume variko kunze uko, kana mukaona muchiona kuti mukadzi waunenge ugere naye achingonetsana newe apa achiramba futi kukuzvarira, ziva kuti munhu iyeye mumwoyo make anenge asingatombokudi zvachose, kuti unge uchizobuda musituation rakadaro panotoda zvevindi because sevanhurume tine malosses atinoita pavanhukadzi ava. Saka malosses iwawo ndiwo anoita kuti tirambe takangobatirira pamunhukadzi iyeye anenge waunenge ugere naye but asingakupe peace of mind. But at the end of the day unofanira kuti unge uchizotsvaka zvinhu zvinokupa peace of mind. Ndo life history yangu iyi mukoma. Zvakangoma hazvo vedu we, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakatombosvika pakurohweswa neherpes nemukadzi uyo wandakatanga kugara naye muno muSouth Africa. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava. And kana muinewo nyaya dzenyu dzamunenge muinadzo, please uyai kuinbox kwangu, then mubva mazondisiyira nyaya yenyu ndobva ndazoishare pano paplatform. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri musikana ane makore 30 ekuberekwa, handina mwana, handina kana kumbogara ndakaroorwa, uyezve kare handifungi kuti ndichazombofa ndakaroorwa nekuda kweizvo zvakabatwa nevabereki vangu. Ende mukoma ndakazotofind out, by the time yandakafind out, this was after mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Saka ndikangoti pavakomana vose vandakadanana navo, uyu ndiye akatombozamawo kuti ange achiita sekunge anoda kundiroora, because akatombotumidzira vanyai kumba kwedu, even though ndainge ndisati ndamutizira, but akangotumidzira hama dzake kumba kwedu kuitira kuti vabereki vangu vange vachizozviziva kuti uyu ndiye munhu ainge achida kundiroora. But ndakanyara mukoma because hama dzemukomana wangu dzakanyadziswa, vakaitwa sekunge vainge vasiri vanhu nevabereki vangu, because vakati vasvika pamba, then amai vangu ndo vakabva vatanga kupopota. Vakatanga vachapopotera inini vachiita sekunge ndainge ndisina kuvazivisa in time, asi zvainge zvakaitika mukoma ndezvekuti inini ndakagara ndatovazivisa vabereki vangu kuti ndaiva nemunhu wangu uyo wandainge ndava kufambidzana naye. Ndakazivisa amai ndo vakabva vazozivisa baba about this guy that I was dating. Ende ndichitovazivisa kudaro ndakatovazivisa kuti uyu mukomana uyu ari kuti iye ari kuda kuuya kuzondikumbira, saka hama dzake dzichazouya kuitira kuti vatange vanzwawo the process, kuti process yacho ichazofambiswa sei. And to show respect kwakatouya vatete ndo vakatouya kumba kwedu, but vakabva vazouyawo vainewo dzimwe hama uyo ainge achizofanira kuzova murume wangu, but vakanyadziswa mukoma zvekuti voga vakazosvika pakurama ndokubva vabuda vakaenda. Vabereki vangu vakabva vazosara mukoma, vakabva vazotanga kundituka
zvinhu zvakandinetsa mukoma because I was already above 18 ndainge ndatova mumam 20 at that time. Zvinhu izvi pazvakaitika but vabereki vangu vakandituka. Ndikati saka munonditukirei? Do you mean kuti inini handifanire kuti ndinge ndichizoroorwa? Amai vangu ndo pavakabva vati tikuda kuti udzokorore O level because O level ndainge ndakabuda ne4 subjects. Vakabva vazoti kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokorora kunyora O level yangu. Saka ndo zvakazoitika kwandiri mukoma. Ndakabva ndazotangidza zvekare kudzokera ku O level but ndakazoenda ku college. Mushure mekunge ndadzokorora kudaro mukoma, paya pazvakanzi vanhu vainge vava kufanira kutanga kuregister. Ameno kuti vabereki vangu vainge vachida kuti ndizviuraye here kana kuti ndiite sei. Vakabva vazondinyima mari yeregistration zvekare vakabva vazoramba kundibhadharira macollege fees. Saka ndakabva ndazorekeza kuenda kucollege kuya because vabereki vainge vava kusada kundibhadharira mari. Vakangotanga kungotaura ivo vachiti ikoko kucollege kwauri kuenda wava kuita zvevakomana, saka tava kutsvaka imwe college iri private. Then kana tazowana college iri private kwausingazoiti musikanzwa ndokwauchazotanga kuenda kuchikoro. Saka by the time yandainge ndava 21 mukoma, vabereki ndo pavakabva vazoti kwandiri tava kuda kuti udzokere kuchikoro unodzokorora zvekare kunyora O level yako. At this time around mukoma vakabva vazonditsvakira kamwe kacollege kainge kari muGlenview but kacollege yainge isitombori college hombe. It was just a private college yainge ichitongoraniwawo nevamwe teacher and even pakuzonoregister pacho waitoenda wobva wazotonoregister pane chimwe chikoro ndo pataizoenda kunonyorera ipapo. So mukoma ndakatanga kuatenda pakacollege kaya kacollege aka taitongoatendera pamba ipapo. We were about only 4 students only and vabereki vangu vakabva vati this was a way of keeping me safe kuitira kuti ndisazoita zvemusikanzwa zvevakomana. Apa ndainge ndiine 21 years already. Apa ndichinzi handifanire kuti ndinge ndichiita mukomana but ndinofanira kungoita zvekungofocusa on my education mukoma instead of me just going for my form 4. Vabereki vangu vakabva vati ndinofanira kutangidza iri form 3 hanzi kuitira kuti ndizokwanisa kupasa. Saka 21 ndainge ndava form 3 then at 22 ndo pandakabva ndazonyora form 4 yangu zvekare. Ndakabva ndazopasa zvangu mukoma ndikabuda nemasubjects angu akanaka. Vabereki vangu vakabva vati ivo vainge vachida kuti ndinge ndichienderera mberi nechikoro but ndakabva ndavaudza kuti I cannot do this anymore. It is far much better zvangu ndingoenda angu kucollege than izvo zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita kuti form 5 form 6 mukoma ndaizopedza chikoro chacho rini. Apa dzimwe nguva vabereki vangu vaiti kana iri nguva iya yekuti ndinenge ndichifanira kuenda necollege fee yacho vaimbotanga vamboita nhoroondo. Not like vabereki vangu havana mari, vanhu vane mari dzavo asi vaingotanga vaita nhoroondo. Then after a lot of suffering ndo pavaibva vazoburitsa mari and each and every time pandinopiwa mari nevabereki vangu inenge ichinhuhwa. Sometimes inenge ichinhuhwa fodya kana kuti inenge ichinhuhwa mishonga kutodzwa kutoti mari iyi panzvimbo payanga yakaiswa panzvimbo pekuti yanga yakavharirwa munzvimbo munenge muine mishonga yakasiyana siyana inenge ichinhuhwa zvisingaiti. Saka I grew tired of that. Ndikabva ndapa an ultimatum kuvabereki vangu ndikati kana kuri kunzi hamudi kuti ndinge ndichienda kucollege then inini muchazongonzwa kana kuti muchazongondiwana one day ndakazvisungirira. This guy uyo akazoda kuuya kumba kwedu achida kundiroora. Unfortunately mushure mekunge hama dzake dzazouya for my introductions mukomana uyu akazongofa akangobheuka nemota mukoma. He had an accident and zvinhu zvinogara zvichingondirwadza. Akati aita accident kudaro ndokubva azofira paspot. Nini ndinorota hama dzababa, ndinorota vana bamunini zvekare ndinorota sekuru vakazvara baba vangu inini baba vababa. Saka ndivo vandinowanzokurota. Vanouya kwandiri but pose pavanouya kwandiri vanenge vachiita bonde neni. Ndinoita sekunge inini ndiri mudzimai wavo sekuru ava. Sometimes ndinotomboti kana ndiri kuhope kudaro ndinotorota ndigere navo
sekuru ava ndine pamuviri pavo ende ndinotombosvika pakutozvara mwana, but mwana uyu wandinozvara ndiri kuhope anobva azongobvutwa nechimwe chinhu chandisingakwanisi kuona kuti chinhu chinomubvuta imhuka here kana kuti munhu, asi ndinongoti ndichingomuyamwisa mwana uyu then ndinobva ndatoona kutoti mwana wacho anenge abvutwa, anenge asisimo mumaoko angu. Ende chinenge chichindirwadza ndiriko kuhope uku ndechekuti mwana wacho haacheme, haaite sei. Chaanongoita ndechekuti anoyamwa mazamu angu kusvika ndava kunzwa kuti mazamu angu anenge ava kurwadza. Ende pose pandinomuka mukoma kana kuri kunzi ndinenge ndarota ndichiyamwisa, then ndinotonzwa a tingling sensation all over mazamu mangu umo. Zvekare mazamu angu anenge akaomarara sekunge ane mukaka, so ndo zvandinenge ndichinzwa, but this sensation it won't last for a very long time. This sensation inokwanisa kungolasta just for a couple of minutes, then zvobva zvazongonyangarika. Right now I am still staying at my parents' house. Mamwe ma siblings angu ose akaita move out ende vanhu vane zvinhu zvavo. Inini mukoma ndini ndinongogara pamba pevabereki vangu, ndikuita sekunge ndiri nhapwa pamba pevabereki vangu mukoma. Ende semunhu wekuti I have feelings for men, ndavawo nenguva yekuti ndinozosvika pakuzvibatsira because mukomana wacho handina kuti ndinge ndichiva involved in a relationship mukoma. I am scared that bad things will happen to the men that I'll be dating because of the things that happened in the past. Saka ndakazongozviudza kuti it is far much better kuti ndigare ndiri ndega, ndisazokanganisira vana vevamwe vanhu vanenge vasina chavanoziva ndichizovakanganisira upenyu hwavo, because amai vangu vane mashoko avakandiudza, mashoko anorwadza, vakapika mukoma. And on that day ndainge ndanonoka kumuka, saka vakabva vamuka ndokubva vazotanga kutsvaira pachivanze. Saka vakati vachitsvaira pachivanze kudaro, pandakazomuka mukoma ndikangoti morning mom, then vakabva vatanga kupopota vachiti musikana anomuka zuva rakwira kudai, so iwewe haufi wakaroorwa. Ende vachitaura kudaro mukoma vainge vachiita zvekupesanisa zvigunwe kudai, vachipika vachiti iwewe haufi wakaroorwa, iwewe wacho achakuroora iyeye ndiye wandichazoremekedza, haufi wakaita mukomana iwe. Vakandipikira mukoma zvekuti vainge vachitondiudza kuti kunyangwe ndikada kuzama kuita mukomana, munhu iyeye anenge wandinenge ndava kudanana naye anzi upenyu hwake huchazoita upside down nekuda kwekuti ndainge ndangononoka kumuka mukoma. Saka mashoko iwawo avakandiudza, mashoko ekuti akandivhundutsa, ndikabva ndati mama vangu zvimwe kuda vane zvavanoziva about upenyu hwangu, about the way that I am living my life. Ndokusaka ndichitya kudata vakomana. The only thing that I do mukoma ndizvo zvizvi zvokuti ndinongozvibatsira kana ndanzwa kuti I can't control myself anymore. Upenyu hwangu ndowekuti ndinongogara ndakazvivharira muyard, rather ndinongogara ndakavharirwa nevabereki vangu muyard. Havari kuti ndinge ndichifamba famba. I have no friends mukoma, handina kana shamwari. Pasocial media I am not even present because vabereki vangu havatodi kuti ndinge ndichivapo pasocial media pacho. Izve dare ndo message iyo yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Akabva anyora iyi akati I can't finish my confession anymore because ndanzwa nekuchema on my side. That is my own confession mukomanashi. Muzomundiudza kana mava kuposta nyaya yangu. Zvakangoma hazvo. By the way, please ngatizamei kutaura naye mucomment section mwanasikana uyu.